Nai sekuru Mnangagwa. Zvamunototi shurira mashura chaiwo. Mune moyo wakaipa mani. Mune moyo wakaipa, moyo wehuroyi, wemuroyi, kwete moyo wehuroyi, moyo wemuroyi. Munoroya. Babemi munoroya, mune utsini. Murimbwa. Ndati murimbwa, imbwa. Ndakati murimbwa munendenda tokukwidziridzira. Muri dhodhi rembwa. Mazvinzwa. Ndati muri dhodhi rembwa. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapo, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana unga wagara uri mugari wepanapa dango kutenda nekuenda sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Right, hanzi mwana wevhu atsamwa pakusvika pakutuka mukuru mutungamiriri wenyika. Mawanayo ndo nyaya ndiri kufamba nayo zvamanje manje, ndo vhidhiyo ranoda kuti ndikuratidzei tozokurukura kuti ukaona zvasvika pakudai pakaipa pari kupisa zvekutodaro. Saka ndisati ndapinda munyaya yangu zvizere, ndiri kuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri pasi apo. Kana uine nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo, toita sei tofambira nyaya dzacho. Handitika right, ndine rimwe bepa randatobatiswawo zvangu zvamanje manje kuti hanzi sekuru Bunza Mukombe, aiwa kasekuru Bunza Mukombe vasungwa vane nyaya dzavo dziri kumatare edzimhosva. Saka ndichauya nayo futi zvamanje manje futi nyaya iyoyo, ndoita sei ndokuonesa kuti zviri kufamba sei. Right, panapa ndine mashoko ari kubva kuna Owen ari kutaura kuti company registration in South Africa zvanyore, hazvichanetse, chinongodiwa chete ichi passport yako, whether you're in South Africa, whether you are not in South Africa, zvinoitika zvinhu izvi. Saka bata Owen panamba dziri pascreen idzo, womutaura kuti Owen ndabva nekuna DJ Holly, vari kutaura kuti iwewe ndiwe munhu wacho ari kuita zvinhu zvamanje manje. Vanobva vakuita sei, anobva akuitira mudhiginyira wacho, zvinhu zvako zvazvaita sei, zvinhu zvako zvobva zvaenda forward. Right, rega tipinde muvhidhiyo tinzwe mwanasikana achitaura mashoko ake aari kufila kuti ndo zviri kuitika, ndo zviri kumurwadza pakashata, pakatoshata zvekuita sei zvekudara. Nai sekuru Mnangagwa. Zvamunototi shurira mashura chaiwo. Mune moyo wakaipa mani. Mune moyo wakaipa, moyo wehuroyi, wemuroyi, kwete moyo wehuroyi, moyo wemuroyi. Munoroya. Babemi munoroya, mune utsini. Murimbwa. Ndati murimbwa, imbwa. Ndakati murimbwa munendenda tokukwidziridzira. Muri dhodhi rembwa. Mazvinzwa. Ndati muri dhodhi rembwa. Kuti tambudza. Sekuru pavanga varipo, tatisingashayi zvinhu muZimbabwe muno. Tatisingashayi. Zvinhu zvaikwira pano napo, but hatina kumbobvira tatenga shuga $10 mani. Makazvarirwa kupiko, makatoti muri chizvarwa chemuZimbabwe here. Iko kushata zemino. Zibino rinopinda maipunda nemhuri dzavo. Muri mbwende munhu mani babeme, muno utsinye. Mune utsinye. Mune utsinye. Muri satani wemunhu. Muri muzuku, muri mwana, muri ndimi satani wacho here. Muri mwana wake here, muri chi.
mukosho wamai venyu mani. Oh. Muvaudze kana mai venyu vari vapenyu, muvaudze kuti zvoni makashaya nguva. Dai makatotambisa usiku hwenyu muchiita zvimwe zvinhu pane kutambisa muchizvara munhu anonzi Emasoni Dambudzo Mnangagwa. Musatanyoko mani. Tibvira apa. Tisire chigaro choupo mwana mudiki amboita zvinhu zvine musoro. Kwete kuti tambisira nguva, kuti tambudza, munotitambudza mani. Right, yey. Pakaipa. Parupisa ma1. Ukaona munhu asvika pakuti ndakubaya record button, ndakuchitaurawo zviri pamoyo pangu kuti zviende zvitekeshere nenyika, munhu anenge arwadziwa, munhu anenge asangana nemasituations akaita sei akaoma. Right now mashops ari kuvhara, haisi secret iyoyo, zviri pachena. Shops are closing down. Vanhu vari kunzi endai kudzimba, basa rapera. Ndo ZANU-PF yacho iyi, ndo 2030 yacho yauri kuda iwewe kuti irambe ichitonga ZANU-PF. Zvauri kuda iwewe, zvauri kusapota iwewe, chimbozvitarisawo life yako. Ngasatombode kutarisa zvepa next door kana kuti zvechii, zvitarise life yako iwewe. Chimbozvitarisa kuti une mapeya ebhutsu mangani, uri kushanda kupi, une hembe dzakaita sei. Pakaipa. Wapedza kudaro wochitarisa bank account yako kana kuti eco cash wallet yako kuti imbori nemari. Kana une mari iri less than 1000 yawakagarisa zvayo muaccount, uchiti aiwa ndeye kuchengeta kana kuti ndeye kuzoitawo zvimwe zvinhu, aiwa ndinokukurudzira kuti urambe uchisapota zvako ZANU-PF. You have the right to support ZANU-PF because unenge uri mumwe wavo, uri kutobawo futi nawo. Do you know, I was having a conversation with someone akandiudza kuti Wally, do you know kutanga kweJanuary last year until December 2024 I never, handina kumbobvira ndabata $100 iri solid. Ndaiwana ma10, pamwe ndawana ma20, pamwe ndawana ma10, pamwe ma20, umwe musi ndombowana kana 40, umwe musi ndombowana kana 50. Achihasla. Womba wapedza kudaro, wonoti pambere. Hamene kuti munoti chine mashoko ataurwa namama awa nehanzvadzi yangu iyi kuti ari kurwadziwa. Hanzi munguva yaMugabe zvinhu zvazvo zvakaoma zvazvo, but hatina patakazombosvika kuti titenge shuga ne$10. $10 shuga, nenyaya yekuti mashopu ari kuvhara. Vari kugadzira shuga vacho vari kuvhara. Takuita shuga dziri kubva kuSouth Africa dzichinotengeswa kuZimbabwe. Pabhodha pacho pari kunetsa futi. Saka tinoita sei? Hanzi tatambura. You see, izvi zvinhu zvinoda kuti umbogara pasi wega. Ndambozvitaura kuti ugare pasi wega, so wotanga kufunga kuti alright, ndini CH sakadaro mukungunugwa ndapiwa 20,000 nasewiki neochivhayo. Komfana wangu, komkoma wangu, kowe pa next door. One thing that I like about Mwari, chandinoda chinhu chimwe chete pana Mwari, Mwari havadhakwe. Paya pane mufeso ainzi Chief Wenje vaitaurisa zvimwe zvisingaite zvekutobohwa vanhu pa last number. But vakazorohwawo neshamhu ine munyu naMwari, maybe vakapiwa warning, vakati vakuita sei, vakutendeuka, meno ende zvivanyarara kuti zii. Ndo zvinoitika izvozvo. Saka ndonyaya yanga ndangoya nayo ndikuratidzei, ndonyaya ndiri kufamba nayo. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera.